Guys, I can't access my account, guys. Ndikutonzisho provide login details and whatnot and whatnot. What's going on? Guys, ndakutonzi ndi provide man. SIS MELLY. Bamembri say nditarisire uko account yangu yakanzi SIS MELLY, something is not adding up. And I can't access it, I can't comment, I can't do anything, I can't access it. I don't know what's going on. SIS MELLY, my yangu account. Because parkunzi paka that indatofunga kuti ndimi maisa a certain something ku page diaries. Sana icho tibamini visa and then ndikanotsvaga uko. Ndikaona kusina changa chiriko. Ndikati pamwe kuda pana chiri visa mavisa. And saka pane munhu azonti aiwa iri pana SIS MELLY. Saka ndakwenda pana SIS MELLY papa manje. I can't access it. Nditarisire iwo mugoni fonera back. Pa account yangu in personal account. Chagai ma details acho munawo, ma details SM, remember what ma details ema accounts SM munawo. Tarisai. Mundu dzaka na mapedza anti. Sharp. Zvakaoma. Pa ndikutoshamsika ona yo kuri zvatumigwa ichi. Ndikusenderwa neuyu ku WhatsApp. Yes. Panzi post yabviswa kana vari ivo bamini vaposta kozi yakanyorwa neshona. Amen. Bamini, no, I can't. I don't think so. I don't think so. And ndichakwanisa kucomment, ndichakwanisa kuita sense, ndichakwanisa kuaccessa anything pa page panikiri pa page pacho, ndikwanisa kunyora anything, andina kana access kunyora or anything. Kuinga one pa page pangu anditombo kundichiti munawo tatombo kumbira muchikumbira ani naine Cleopatra andina ndandiri kujimini. Dandiri kujimi na ndatori pa live ndandiri kujima ndatomboona initi what's going on quite kachi. Dandiri kujimi na ndinakanja tomboona I was kujim. Okay. Alright, iripo, thanks. Ndozotaura newe. Ndaiona nyaya yako ndichataura newe. Alright, patumirwa munhu mukadzi akashama. Account, personal account yangu.
hanzi iripo mai makundi confuse. Did you put the security firewall? No, ndina IT guy, ndina IT bamnini vano manager mapost sometimes mapost sometimes zvinokanda even mapage kana kuti avasi andiselira ndisiri tinenge ndakanda vanoti vakambosangana one zvimwe zvinhu mastreet mungotorawo vachikanda anomaona vano handisi I don't know regai vacheke it on, let him check it on. Ndava forwardira what was posted there. Ndava forwardira. But anyway, kuda vavengi vada kupinda kuti vandiheke vanondiheka mufoni wangu hamuna kana chitomborimo munongori nenyaya dzevanhu hamuna kana chamunotomboheka mukawana panongori nenyaya dzevanhu hamuna chamunotowana hamuna yakutoti provide your login details password right. Anyway guys, tachitaura nyaya yefoni regaiba munotrai kundibatsira toni miraiba munotrai kundibatsira toni kuti aufa right. Tachitaura nyaya yefoni guys, hanzi panga pane a naked lady bleeding. Ndatumirwa picture yacho apa ne somebody else screenshot yacho. Andichakwanisa kuaccess, handisikwanisa kuaccess, andichaiona account yacho, andichakwanisa kuaccess. I can't access the account. Ikutoda my login details and my login details andizivi. Sabamni at least vanogara vainawo ese regaitioni. Kana kuti maybe ndizuka andivharira panze andizimira itioni. I can't access the account andisikutoiona account yacho. Right. Saka takashitara nyaya yemafoni. Tichitaura nyaya yekuti mafoni iyi kune vanoda kunzwa nyaya dzefoni. Aiwa, personal account yangu, personal account yakanzi SIS-MELLY kwete papage. Indaendawo kupage chotsvaka kupage ka. Ndikaona kupage kusina chinhu ndikati pamwe kuda abamini wabvisa zvandafunga kana kuti vamwe variko andowana. Hanzi was hacked also 3 weeks ago. Akuheka vanogara vakaheka. Kwanzi ine ka green dot zvinorati munhu wacho still logged on. Handimuona manje kuti munhu wacho ari logged on. Inini I'm not logged on. Phone yacho it's not logged on. So I can't access. So that means somebody aruzama kupinda imomo. It's not me. But inini handikwanisa kuaccess manje. Is everything okay? Papa chichi kuitika. Because I couldn't need to provide my login details. Ndodi. Hanzi ndisuka because iri kuramba even kulaika page. Hanzi you send violent pics. You see and you know that I don't send violent pics. I don't kuona. You see and it's not me. Can you pin a comment here if you see? And this is the right one. Right. Gatitaure, how did you go live? I did not go live with my account. I am going live on the SIS MELLY diaries. I am going live. Anybody can hack in my Nigeria. My heka munita mashoma yeku Zimbabwe. Anybody so kono kwada nokunza kwenyika ndowega wanoheka mapage. My page ari kuyekwa every day ne vanhu vekumusha kwedu. Iwo unonoheka vanhu mapage. Mapage anohekwa every day. Andapinda paningikiri ndapinda ne pa SIS MELLY diaries live. Saka ndino access yekuita live ipapo. Haina anything wrong. This has got nothing wrong. Ishi account saka triple live. This saka nditogona kuti ukomenta mu comment section ndikukuona. Saka has got nothing to do with anything ishi. I remember my different accounts kai. Haisi account iyoyo anditi. So kana singa ndije Facebook ungashubisisi. Right. So guys, tachitaura nyaya yefoni ande kunyaya yedu yefoni timbosiya bamini wadelana nezvima accounts. Anditika. Saka ndachitaura nyaya yefoni gashiti panyaya yefoni apa bhaisi panetsa. Anditika. Pa account pa nyaya dzefoni apa panetsa. By the way, gatimbo itai nguva muzati pane nguva ndakamboti ndisati ndagaindi kudze chokwadi. Munoziva kuti chokwadi hatisi kuda kuti tibvume hedu chokwadi sometimes, but zvinhu zvemafoni tinozviziva. Ndandiri live kujimo wani pa diaries papa. Handiti munoziva zvinhu zvemafoni zvinoziziva. Munoziva kuti mazuva angu vaya guys andaindiri kundengenze ngaya. Munoziva kuti imba mangu makambonetsa nenyaya dzefoni. Munoziva kuti ndambozvitaura papa kuti Facebook inonakidza zviri negative shosho. Muri kurangarira kuti tiri madays eku muri kuziva kuti madays ekunzenge ngaya ndogara ndiri pafoni guys. Ndinenge ndagara ndiri pafoni every day. Ndagara ndiri pafoni kumuka makuseni kudai waimuka mu account mako makaiswa nyaya kana kuti 15 dzekuposta kana kuti 10 dzekuposta. Yesi silo
hanimaona mpaya uchatida kuziteedza macomment section munoiziva mvenge yakudhara guys uchada kuteedza macomment section aya uchifamba nawo uchinatsokuona kuti mucomment section zviri kufamba sei uchiteedza macomment section uchifamba uchiteedza macomment section uchifamba mai mwana panozodai hanimaona time kutautanga makuserika dzatiri kuma 1 mai mwana uri glued apa pamwe wamuka unozati wamakapo mozati phone is either ikasakuputsira imba mozati inogona kuitisa accident kana kuti driver ikasakuputsira imba yako inogona kukuitisa accident kana uri driver hanzi mine was hacked what right kufamba wakatobata phone kudaiso uchida kuti ndosarira hanimona kufamba udriver kudaiso kuinda ponongo chiti uri kubasa madezi wayo I remember I used to own different 3 shops I think I had 3 shops 2 matak shop emushkoro ne 1 shop guys saka makusendai mukandoita maorders andika ndaita maorders ne 2 of us kana vanchandira tonosiya ndonova dropa wakandotsuka kumba ndaive ndiri munhu wekuti ndaive ndichigara ndiri pamabusiness angu ndichitendera ndichiona ndega kuti zvinhu zviri kuita sei mukunzwa ndaiita mari ndoda kukudzai chokwadi chiri pamberi pamwari guys ndaiita mari ndega because ndaigara ndichiona kuti kana kuti pabiwe vongo usipo because ndaigara ndega ndichitenderera kudai so mai mwana yakati yauya mvenge mai mwana yaku ndakanga ndisisina nguva yekuinda mai mwana even mari dzatanga takukesha manheru dzakatanga kudzikira hanimaona ndandisisina nguva yekuenda kunodongorera kuti what is going on zviri kufamba sei dzimwe nguva ndaigona kutumirwa list yezvinhu zvapera zvida kunotengwa handiti ndonzi endai munotenga zvinhu zvakadai so anzi please it's English or Swana to accommodate us. Okay, I'm just talking about a cell phone. I'm talking about a cell phone, how it can break relationships, how it can destroy you as an individual. So I'm just narrating my story. I'm narrating my story of what happened to me. Yes, because we'll be busy with our phones. We are glued to the phones because we want to see what is happening on Facebook, especially negativity things. We want to see the juice. We want to see the gossip of what is happening. And then we are afraid of losing up. Remember, if you just spend 30 minutes off Facebook or 1 hour off Facebook, you might lose a lot of things, a lot of juice, a lot of gory stories, gosh, you can just, lose them because you are doing something productive. That's how, it was that time. So, bandine mashops I used to go to my shops in chidini. Congratulations Melody, congratulations. Where is your comment? Congratulations guys. Maria katanga kudzikira pasi animaona zvina zvichafambi ndikutumirwa kunzi please we are running out of this, can you please and cool time cheche cool time akupera, we only left with maybe 1 saga, 1 sec of just go and buy cool time and ndisikuona handisikuvhura message because ndiri busy nemapost atakanda kana kuti yakanda nomwe admin ndakanda tiri busy kumanya nadzo animaona handisikuona message yaya handiti ndozoti time pandoti vanhu vaiva kucheza because ndaivaisa ndonovatora padzimba dzavo ndakuenda novatora voti munoziva kuti matikanganisa chii unai ndaive nemagaba ekuti mari yecool time yaitengeswa ichikanda hanimaona mari yeice cream yaitengeswa ichikanda mugaba unoona macool time meme munenge musina mari yasara shoma handika vatengesa 1 yaya zvapera hamusina chirimo wotiza kuti undozvibvunza kuti guys zvinhu zvakatanga kudzikira ndoda kukuudzai chimwe chinhu 1 guys mukaita takshop yekuchikoro matakshop yekuchikoro ndikuudza kuti ndaita as much as it can be unbelievable to others. Do you know that I was renting there? I was paying 11,000 rent per month. I was paying 11,000 rent per month. Pachikore papo. Per primary school. One of the school was a primary school. One of the school was a high school. Let me talk about the primary school. Because toti kuneva makuru kuno kuna kuita mari because the makuru obviously vana vari kwa high school nda kwenda nema kuchikoro. This was a primary school that I'm talking about. And my sweets would make money in my sweets. We would make money. Remember, this is an A school. So kuna vamwe vabereki vokutenda kubasa na 5 o'clock. They don't have nannies. Vanodropa mwana anompa 200 rand every day. Vanonopiwa 200 rand to just go and eat. Ozotora mwana ye akapedza chikoro after K. Handika ozotora na maina 5 na 6. Saka 200 iyoyo anomeka shot mwana ipedzera pa takshop. Iseti akatomeka shot akatomugara ubamba kuti mari inofoka kusara yese pa takshop. Tichimupa zvimachokoreti zvimaswitsi zvimachii tichinotenga zvimwe zvimaswitsi zvinamozati munomonedzera zvimwe zvimaswitsi zvinenge zvisina basa zvingorifanifani zvinodiwa nevana so zvimabhalumu zvokufuridza kuchumburisa zvimabhabhurusi chichichi hanimaona vana vachitenga zvinhu zvakadaro hanimaona mari yakatanga kudzikira muri kunzwa nefoni ndakutanga kunisana nemasikana kuti mari iri kufamba sei muri kuba mari but truly speaking handitika I don't think kuti
and I know I do have a dark shop, yes. So without talking about na wakati tinogoba mari kupi nguvai animaona imimi tinokupa ima orders timunguwa muine ma orders animaona amude zvino kutanga kuti disinyongora mai mwana nikuda kunge musa ndakuto iconfession yandi kutokuza guys ndiyo ndenge ndakunge yakuto destroy vamwe vanhu kunze cheteka yakanga yakato destroy neni muridzi pa business mara ndefa kuti ndiwanika I lost because I was busy ne phone ndizvo zvisina nebasa rese tebe kuti ndichamhanya ndifambe ndidaiso 11,000 rands 11,000 rands kwete bonds 11,000 rands inini ndinozikama kubhengi ndaipiwa maplastic ekurongedza macoins aya anoona andaipiwa ndaienda kunobhenga mari ku-FNB bank andika kana maybe after 2 weeks kana ndine sechel rinenge chisunda nemavhiri ndaimboita malive kune vanoziva ndichita malive aya vanozviziva zvandikutaura anoona ndichisunda sechel rakazara mari rinenge rine kana 60-50,000 yemacoin tisingaverengi risolid yemapepa yemacoins yema-ice cream nema-cool time nema-sweets animona ndisakutana nyaya yechikafu because ndaivika chikafu ndaidini no ndikutana nyaya yemacoin because ice cream by then aitengesa 5 rand and mutauni yaitengesa ma 3 rand 50 saitengesa 5 rand masoti 7 animona cool time yanga mari 2 rand 53 rand somewhere there animona saka per day remember kunopisa animondo kanchikuza kunopisa zvokudaro per day taigonotengesa ma cool time ayaya animona masaga ema cool time taigonotengesa per day taigonotengesa 11 kana 12 masaga ema cool time 11 kana 12 after school vaito line rinenge rakadai vachitenga cool time the ice cream wo vasikana ve ice cream vanokamira line rakadai kuchitwa zve ice cream andimoona so that's how busy it was but nenyaya yekuti ndanga ndave busy zvanga zvakudonhera kudai vichidzika nenyaya yefoni time iyoyo remember kuti murume wangu inini aiti social media zvana mvenge zvanga asingazvizivi andimoona so hakuna kana sendi raiuya rekuti kwai unozoti kwai ndapiwa mari kubva kumvenge was just a group andika raingota zvemakuwa handisi nenyaya dzevanhu dzataipiwa nemi imi ndimaitipa nyaya dzesho ndaisitoposta andimoona ndozvaiitya ipapo saka tanga tisingazivi andiona wanga asingazivi kuti zviri kuitika izvi munhu kumba kwake handisisina nguva truly speaking pamberi pangu anditaura chokwadi kudai handisisina nguva yekuti ndigare mumba muna babava handisisina time yekuti ndione tv munhu anofarira bhora ina handizivi bhora asi munhu aifarira bhora zvokuti pane time yekuti before vana mvenge ndaitogara naye pasi ndozvokuti ari kuti ndikusapota timu ika inoti yokusapota ina nditozivi nezvebhora ndakusapota the opposite team kungoti mumba munakidze handimaona iye achiti iri ndinosapota apana ndaihwisisa kana pabhora nanhasi handihwisi chinhu zvezvokuti mumba munakidze taenda kunorara mumba mune faya munonakidza kusapedza kuona bhora ndikumusapota kubhora handimaona iye afari zvemamuvi munhu wenews taitozocurrent news naiye because iye anenge arichi anzi remember muchienda nesu kumabhucha kunotenga nyama yemarestaurant enyu thank you rochera vana chera vaivepo that time yachonai handimaona ndobvapo pai handimaona iye anenge achiona bhora rake ini ndopinda matv ndakaisa kamubedroom nesting ndoenda kunoona mamuvi ndoti imboti akomotetawo anditi isi tikuda kuti ndikuda kuona movie redu action iye afari zvemamuvi akanga kudzidzira kuona mamuvi zvakutomunakidzawo zvemamuvi zvemaaction because iye anongoona news chat nebhora handimaona zvanga zvakumunakidzawo zvemaaction movie aya titiri mumba sefamily tichitonakidwa sefamily panga pasisina zvezvezvo guys zvataita munhu makambona kuti ini ndiri munhu ainda kubhawa nemurume wake handimaona zvezvokuti akati ndoda kunda kunomwa ndozati kana akadhakwa ndindauya ndichimudhraivha indi chizvimura jusi yangu ndiri asi kujaivha ndichijaivha singaiti tiri tose handimaona ndandisingasadi kuinda nokuti ndaitya kusarira kuti muyamuya mwakana ndoti aiwa kaendai ndakuramba kwataimbo zvandandakabomujaidza zviya ndakuramba kuenda ndoti ndosara handimaona ndichiitira kuti ndisare ndichiita kopi nekuchichiona that was then when yakadistroya zveshuwa and hatirambi but that was then but zvakatodarika iko zvino muri kungotevera mamwe ari kungodistroya wani amuko here muri kungoteverera mamwe ari kungodistroya ari kungonyuka everyday handiti makarivharisa mvenge kuti muvhure rimwe handiti izvo zvakaitika mvenge makarivharisa kuti muvhure rimwe riri kuita times 10 zvaitwa nemvenge kudistroya am I lying? If I'm lying nditi sorry am I lying? Negativity cells takarivhara mvenge handiti kari chaitwa izvo takavharisa tikati kana masara muchiti moita zvinhu kwazvo musabvume kushandiswa handitika but same people who were
colliding vachiita combination kuti gazodai atika went and opened another one that is doing 10 times more than what Ndazvamburwa was doing. Am I wrong? And you guys, you are there. Murimo, you are there commenting. You are there commenting. But you are coming here and telling me but we destroy chimwe kutite chimwe chino chakafana nacho chino destroy times 10 chino destroy chakadarika icho changa chiripo saka mbomira kuda kuti vana Judy, we all know that and kuti yes they destroyed a lot of people, but they came also other groups that are doing 10 times more, and you are there clapping hands kurasa kusokufara kupembera kusama kumbodenga. What's the difference? And you are the people who are comment. What is the difference? Are you any better? Are you any better when you are still doing the same thing and then I'm no longer doing that? Are you any better? You are not. Saka ngati ndirembere topic yedu iri pa phone apa ndo pana topic takandikudza yangu nyaya inini handiti right. Mai vevana ndo maonero ako ari right hysteric. Hatisi kuita competition kana kuita kuti ndiana anga ari wese kana nani pane mumwe. Ini ndikungotaura maonero angu ione yako maonero anobvumidzwa handiti chikuru tukungoonesa this is nothing personal handitika. Otherwise also in my group kungori kufara. And the one thing that I know handitika hakuna kana admin wekune any group anofamba chaga nyaya idzi dzino vanopiwa nemi as much as tinozova blame yedu andiwana tisi tinozova blame isusu kuti hey vazodai, but truly speaking avana werealize kuti vanoita ndimi munoenda ku comment section munorashira mu inbox kuti poster izvi kune juice riri rakadai so ivo vo poster animaona saka kumafaro chete right. Zvatanga kudarika pazvinhu zvakutanga kudzikira guys handichazivi kuti chii hachazivi kumba kwega zvinhu zvakuchinja mai mwana lucky at least handina kutadza kuti ndingazoti ndobhadhara rent handimaona yekumuzvishop kumare rent I would make sure handimaona so ndo pandanga ndasvika nefoni ipapo guys. Inini ndiri munhu akagara achita zveyo hustling zvokuhasla ndakagara ndichihasla guys. Inini ndagara ndiri munhu anohasla ndogara ndichikudzai handimaona ndiri munhu anohasla handimaona but time iyoyo chokwadi zvinhu zvanga zvakudzikira pasi nenyaya yekugara ndakabata foni ndichiya kusarira. Saka what am I saying? Ndiri kupa example yangu handitika kuti veduweka foni amurambidzwa kuti tinde kunonakigwa nefoni handiti asi ngatiprioritizeiwo kuti zvimwe zvinhu zviri more important mukati muupenyu hwedu kudarika foni. Foni iyi is just a cell phone ishi, just a cell phone handitika inogona kungotodestroya zvimwe zvihombehombe foni iyoyi. Mozati guwa rese rotangira pafoni, guwa rese rotanga roseculator pafoni apa, rinoseculator pafoni apa, guwa rese rotangira pafoni apa tiseculator pafoni apa. Kana uchida kuuraya munhu nemushonga ifoni ineba makadi sekuru ndaonawo namba yenyu pandaiona handitika ndine nyaya yangu ifoni kafoni ikakafoni aka kuchida kusemba kuona girlfriend akuine murume handitika chotanga kutsvaga ifoni namba ine mail. Hello muri sei zviri kudi muri kudana nemurume wangu ka chichi wakutishaisa pisi mumba mako hamusina pisi foni. Munozati foni yakafanana nerurimi, foni yakafanana netongue. Chinhu chinonzi rurimi honai guys, chinhu chidiki but tongue ichi can destroy a lot of people, can destroy community yese. Chakazvimirira chiri one chirurimi ichi chinodestroya makomo nemakomo animaona ndo zvakafanana nechifoni ichi. Facebook ine addiction yainayo, Facebook ine addiction yainayo.
Facebook ina addiction yainayo zvekuti ukasave careful unoita addict weFacebook zveshuwa. Andimaona unoita addiction yeFacebook zvemachokwadi kugara uri glued pafoni because watoina addiction as chero chida kutoisiya netokunetsa uchitomboti ndida kumboisiya asi ndidai. Makamboona muchechi guys, let's be honest, makamboona muchechi vanhu vari prophet pastor ari busy kuparidza uko, munhu anenge akadai ofoni yake kudai ari busy nefoni yake pasi petebhuru kudai muchechi. Pane chauchanzwa here? Ngataurei chokwadi guys, tikungodzana chokwadi. Pane chauchanzwa here? Pastor vari kuparidza uko, pamwe musi woyo ndo kune breakthrough yako, pamwe musi woyo pamwe ndo kune zvikuda kuitika penya kwako kuchinja that day. Uri busy, uri busy, uri busy, uri busy kutaipa. Animona saka phone, let's just be careful. And let's just be careful. Hanzina uyo the time actually nayo vekendenge kwa mafira kureba kabatsira kuti expose vanhu vakanga vachi expose vanhu kumveke iwo mucha expose futhi hakuna mna sina past shamwari, hakuna mna sina shanteo ameno, hakuna mna sina ona yo past ucha one day unofuma uriko ucha expose uchaona antika. And two, not everything that is being written on social media is true. Then you'll be gullible to follow each and everything chaona chanyoro what take nachonda dai anditika. We don't, sometimes there's no need kuti munhu aya azvidefende kuever zvanenge uchifunga zvaone zvofunga zvofamba naizvo zvinesaidi iroro saidi kana uchida rechokwadi uchaovhunza ndozokudza kana kuti mumwe munhu anenge aripo. Animaona saka zvazviya it's a game zvinongotendera kudai so. Ende unoona kana une history ukandibvunza ndingozvikukudza ndinozoti wandibvunza kuti ukazonzwa ya expose ndizoti wandibvunza ukandibvunza ndokukudza kuti uda kuziva papi ndokutaurira because handisi kuivanza kai, handisi kuivanza haunondibvunza chete. Umeona saka foni ishi ngativei careful guys, yakanaka yakaipa. Business chairo rinoitwa nekanaka, business chairo rinoitwa nekanaka. Antimaona business chairo rinoitwa nekanaka kanogona kubuditsira mari aka kana kafoni aka kambudzi kanogona kubuditsira mari because macontacts ese detail rese riri mukafoni. Kungobata foni yako ufona hello uri sei zviri sei handika ndaona uchakati ndikutengesa zvakati uri kuti kanogona kuitira mari. But how many people right now are making money nefoni? Let's compare the ratio ye negativity ne positivity pa Facebook. Ngataure chokwadi guys, vari kuita toti ngati 100% apa handitika 100% people 50% iri kuita here mari nefoni, 50% iri kuita here iri kuchichi kuitika apa. Imi makatesa guys, ratio yenyu yakamira sei? Ratio yenyu yakamira sei? Vakuita mari nefoni vashomarizi vanogona kusvika kuve vari pa 40%. Ndizvo 60% mafaro chete. Ndikunyepa here guys, ngationesanei. Handiti tikungoita discussion. Ndikunyepa here. 40% inenge iri kuita mari. Iri kuita mari 40% vakangwara vari kuzoshandisa cellphone. 60% ndivana mugunda musaira iri kuputsa. Ndikunyepa here. Toda kuonesana nditi kune vaningine vanoda kuteerera ngatiteerere. Maybe vana am I lying? So ndikutaura kuti I'm just saying kuti ngati be careful nemafoni. Andina wandati usaienda kunofara kana kunodi kana kunodi. Asi ndikuti foni yaputsa dzimba tese including inini wacho. Foni yaputsa dzimba, foni ya destroyer. Hanimaona kana uchida kuexpose munhu chi ifoni, kana uchida kuita mari ifoni, kana uchida kuita makuwa ifoni, kana uchida kuroya ifoni. Anditika aka kafanana nerurimi. Guys, let's be careful on how we use our phone. And let's be careful on how we use our phones. Guys, no chikumbiro changu. Shukuru sei nangu handisi kuda kuti varume venyu vazoti. Anditika imba yangu yaputswa because of kwasisi meli unogara wangu kuti namire kwasisi meli. Ndikatimbo kushaiwa pano 2 lives. Imboita 2 my lives, 3 my lives. Usipo pasisi meli diaries life. Unozoona chachimunya. Haina kwa inoita life. Haina kwa inoita.
imboita 3 lives tisingakuoni timbobvunza kuti musoona uye tiongorova uripi handitika murume wako umboudza murume wako kuti unoziva kuti ini nhasi Simeli vari kuita live ndikutaura kune vaya vanofollowa Simeli zvekudaro vanotida zvekudaro pani paSisimeli vanofollowa Sisimeli naAntiselina handiti Sisimeli vari live asi nhasi ndoda kumbospenda utomuudza ndambospenda newe nguva nokuti Sisimeli vakati timboshayikwa kumalive timboda time tese utovhara foni yako utokanda uko achiziva kuti tiripo palive achiziva kuti tiripo palive itai nguva nevarume venyu chekai nzara dzevarume venyu Josephine Due is true ndaguma kuona kudhara is true ndaguma kuona kudhara aiwa Loveness unoida diaries asi ndokumbirawo kuti mai vevana but tinokumbirawo kuti mumboshayikwa pamalive because wona ndoda kuudza ichokwadi andika ndoda kuudza ichokwadi anditika isusu masocialites handiti tiri pano kutsvaga mari handitika through Facebook ndofunga handichakudzi zvakawanda munoona vamwe vachikanda maratings emari dzavo kumamema mapeji kuti mwedzi unodaita mari yakati ndikunyepa here ndikunyepa dzimwe nguva panapa patinenge chitoti kwanzirane leti vedu handi mazvona anenge achitoti gasa imhi vedu eka handidi kunyeperai panapa tinenge tauya isusu masocialites handika kana tisingakudzi chokwadi hapana kwamuchachiwana mukauya mukavhiwa kudai muri kuona papa 533 or so handiti makatasa live iyoyi kalive kasina nebasa resaka kalive aka mozati zikanotoka ndotuma sensi pakalive kaka kasina nebasa rese saka guys inini ndoputsa dzimba dzenyu ini ndowana 5 cents yangu kuna suka is it fair zviri fair here guys andirarami nemari yeFacebook inini hangu handika handirarami nemari yeFacebook kuti ndoya ndakamirira this is my side hustle muri kunzwa saka imboshayikwai shayikwai timbosara tiri 100 kana tiri 200 nemasingle angu kana nematirande vakadzi vemumba indai kudzimba kuvarume venyuko imboindai kuvarume venyuko ndisare nemasingle mashawo angu pano tiri mashawo tichingotara nyaya semashawo chite vakadzi vevanhu muri kudzimba chete kuti zvinonetsa tokuitai sei kuti tikumanidzirei musauye pano mumboita 3 fucking lives muri kudzimba dzenyu musingauyi 3 dzisingakuoni ndimbosara hangu nemashawo tichitaura nyaya dzechiashawo pano imi muri kumba uku muchinesa varume venyu muchibhodha nevarume venyu zviya zvakapukanyika zvo zvamuchidzama muchiumbidzira kuti zvidzokedzane panzvimbo sure zvikuru sei vana vachangorogwa vana shumbress you are single hapana munhu anokubvunza kuti wanga uchikazodai haunawo unotwa inu anozokomblena newe kudzidza munodzidza handirambi kuti pane zvamunodzidza asi ngaichega zvamunodzidza zvona muri kunozviita here kumba uko ndomubvunzo wokutanga zvamunoti munodzidza pano muri kunozviita here uko kumba kana kuti munongodzidza moti tadzidza kana mave kumba mukuita the opposite zvamurikudzidza zvinhu muri kuzviita here nhai vasikana kadzidza nechokwadi varume vacho muri kuvarespekta here mudzimba uko muri kuvarespekta varume ava muri kuvabikira here imi varume muri kuitirawo vakadzi venyu muri kudiwo muri kumboinda here namedheko vaperekedza kumasaloni kunogadzikwa musoro muri kuvaperekedzera kunogadzikwa nzara vakadzi ava varume you are also part and parcel of distraction ari kuitika mukati memamarriages enyu vanurume muri part and parcel of all this because iwe wacho nawo umwe haasi glued pafoni murume ari glued kubhawa kuti ndenge ndiri kubhawa ndichimwa doro anobuda mubhawa na12 ndo zvakuita kuti mai vauyewo pafacebook vauya pafacebook manje Facebook ine addiction ka vave neaddiction yefacebook kuti vabvise paiwa rega doro riya kuti vabvise kwakunetsa
hanzi atoneri malive kumba tonera kubasa. Okay, good. Ndozvandiri kureva chipo. That's exactly the kind of thing that I'm talking about. Kubasa hako. Handika kana wava kumba unenge wane time naye. Live yose iona mangwana chachimunya wakubasa. Iyasika. Kumba kuota zvinguva naye. Ndozvandiri kutaura wani. We are saying the same thing. We are saying the same thing. Maskana, anenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Handiti, anenzeve dzekunzwa ngaanzwe. Mari tinoida. Handiti, hanzi zviri nani kuya paFacebook pane kurwa. Munenge muchirwa kumba here. Munenge muchirwa kumba. Munenge muchirwa kumba here. Ndakukone wai ndakutadzai ndakutadzai iri kuzava kona kumbisa dzimba dzenyu muri busy kwa TV pano saka muda kuti kuita ise sure muda kuti ndive ngone varume venyu here he muda kuti ndive ngone varume venyu indiri kuti mboindai munoita zvevarume venyu kumba uko mugozouya pana pa next week imu kuti kwai pana TV tendo matoitira stress zvina muri kuti kudikwe muri kuti hamu kundiwa zvandu imu muri kuti anaro kukomesa kuti kuti mboindai mudzoke next week mbonoita the weekend nevarume venyu imi tek da pana TV pana tingaindi togara pano saka ndikutana ndoga ende vana ava mukutosungatsinga kukakatsinga muchiramba kunda kunonesa varume venyu kumba uko. Alright, regai timbowa kuti varume venyu vari kumba taisei kudzimba. Ndofunga pane nyaya. You want to tell me about your husband? Let's go for it. I'm opening lines. Hanzi anti-Melly come once a week. Ewa zve ini ndiri paiside hustle ka Magi. Iside hustle zve hadiwi once a week. Meona rizuka ndikanga mupapero. Waita sei zve naindikiri. Hesi vakoma Justina muri seida kurova. Naye Magi waita sei zve iwe. Ini iside hustle. Anditi zvino ndakauya once a week saka ndinoda ndikeshe ini chi. Indo everyday asimisha ikwayo. Ini ngobaya live but days izvi ndichingopedza vachanya pasire vose vachingona ma-adverts atikakadai. Uchiona nema-adverts. Anomaona. Right, ndavhura maline. Namba dzekufona madziya nzi shimbiresika ndandikikiri. Fazira mimi atindi. Mimi mazano uri right, uri munhu po. Unless pamwe maybe kusangana newe ma-street angu maybe unenge uri somewhere kwaunotambira handisi kuziya. But pana haguma kuona kuti let's hope kuti unenge uchinesa murume kumba uko. Uchitandizve murume. Kwete kuti hatikuoni pano unenge uri muma-street. Kwanzi SIS MELLY chimwe TV pano tikandwe. Ndavhura mandikikiri. Number muna here ndivo right. Isai number in comment section guys. Isai number. Afuna pa number isiriyo but regai nditore. Right. Hello caller. SIS MELLY. What do you say? Tripo kombuda kuti TV pano tiende pina yaskana. Mumboinda kumba mbonitamba nevarume. Aiwa kana ndipo patinotandarira imimi muchiona 2 seconds from Zutka nesu tingotandara pano. Varume vacho vanenge vesipo mudzimba dzacho akatsoita sei. Asi iwewe unozomboitawo iri time yekuti unogara kumba pasindi nemurume wako muchimbotaura nyaya dzemumba menyu muchirongawo maplans. Tinenge taronga SIS MELLY kotoronga every day era. Ko munoronga nguva iwe chindiudzawo pamunoronga tikatanga live na 11 pano. Mira tikatanga live na 11 na 7 topedza na 11 manheru. Saka munoronga nguva iye anenge avata munoronga nguva iwe. Ko SIS MELLY korongowa every day ere. Ko kumbotambawo nemurume wako mutamba rini? SIS MELLY. Munotamba rini? 2 hours. 2 hours chete. SIS MELLY musatidaro. Aiwa itai 2 cents from Zutka nesu tichingotandara pano tichingofara. Tiendi kumaraini totandarira pano isi. Aiwa. Hey. Hamba menenyu. Mangwana kana dzimba dzikaputsika idzi guys. Ndichakurangaridzai. Ko varume vacho vanenge vesipo once apa vanoenda unoona bhora. These guys kune bhora vanobuda unoona bhora nendichiona online. Ndosaka ndiri kutaura zvese nevarume kuti varume nemi ya contributing kana asipo you allowed kuenda pa face pa live but kana aripo enda kumurume.
vanoenda kunoona bhora iro rakauya vanoenda kunoona bhora. Okay, hapana kuipasa as long as kana ari kumbochizowana nguva kana endawo kubhora wouyawo kulife kana toendawo mumastriti machona kana avewo kumbo musonoti nhasi medhema ndakati kuenda Saturday ndiri pano handika Saturday ndisaka tisingaiti malive Saturday tichida kuti muite mafamily chi bonding. But sometimes amuiteka live every day Sis Melly. Handiti every day vari pabasa saka topinda zvedu palive. Yeah, alright zviripo alright muningina ngatimbowa vamwe hai ndakutadzai amen ngatimbonzwa vamwe. Kola hello mushe kuri sei? Asi Sis Melly mungabva kujimi kwenyu Sis Melly kwamaenda kunojima makuseni kuti muye kuzotidzinga pano. Mukuda kuti tiende kupi? Handina kukudzingai muningina. Handina kukudzinga. Ndati. Munozati mukauya pana muchiti Sis Melly muri kungotaura henyu asi nguva nevarume tinombodziwana ndofara singaiti. Tinenge tinawo kavarume vacho pamalive pacho. Aiwa kasaka you are sorted. Aiwa you are sorted. You are sorted. Aiwa you are sorted. Kana uchiti ndine murume wacho palive you are sorted. Sis Melly motisvika pachiti kuchidzidzira pano palive. Live iri kumisa dzimba dzedu. Saka mukuda kuti tiite sei? Aiwa kana uchiti nengone murume wako then bo. Panapa ndopamba pedu Sis Melly sati namwe kwatinoenda. Inde ichida kutorara pano kungoti munotozokata malive. Otherwise panapa ndipo panototiitira isusu vamwe. Kwekuenda ndopasina. Kungoti nemiwo munenge mino mhuri yenyu Sis Melly. Inde toti munge muchiya pano 24/7. Hey. Ashabo. Hatina kwatikuenda edu Sis Melly izvi hazvisi kushanda. Pano tiri kugara. Hey. Kwakuenda kunojima kuzotidzinga Felicitas kwana. Alright iri boko la takunzwai ameno. Mangwana musazouya patiri kuona ika. Musazouya mangwana chakurangaridzai dheira nhasi. Mana unosunza masimbi kuti mutidzinge. Alright sharp zvakaoma hazvo. Mafoni acho apa kuita kunaya. Saka ndatsika mugarden menu. Hello Kola. Hello Sis Melly munofara. Mushe kuri sei? Mushe rise basa. Vamaini ndichingodaro mazano ndakati zvigara rangu pamba. Ndingoita ndiri pamba. Handiti. Ndatongofona ndichitongotaura kuti isusu tiri madhayari. Tinotera imini. Apa titori kubasa tikutoshanda. Tichitoshanda nemi hatisi vemumastreet. Muda kuti tiende kupi? Kana mapedza basa munenge muchite. Kana totopedza kubasa taenda kumba tatobika tatoti tisina baba titori tese tikutona Sis Melly's diaries. Anoona kuti mutaura kuti muri safe because baba vanenge varipo. Muri safe. Kola hold on. Imbomira hold on Kola. Imbobata wakada ndipedzise nemwe Kola ari pafoni. Hande Kola. Baba iwe na baba munenge muri pasi Sis Melly kasaka zvezve zvakaringana. Zvezviri right. Hello. Ndezvati kuti iwe munenge muri safe noti nengona baba. Ko vasina vanenge vasina baba. Ya vasina vana baba vanenge vasingaoni diaries ka ivavo ngavateereri zvamuri kutaura. Tinoda vanhu vanoteerera. Handitika good. Tinoda vanhu vanoteerera. Dzidziso yenyu kana nevarume vedu ka vari kutoifarira. Zvamunoita macharity ose amunofarira ndozvakaita kuti vamwe varume vedu varambe vachida kuita sei kuramba vachikuteerai vachiteerera. Nekuti pane kudzidza, pane mabasa amunoita kanaka aripo anenge achiona ecommunity. Saka izvozvo zvinoita kuti munhu arambe achifunowa munhu akadaro. Munhu anenge ari nzenza ndiani angade kuona. Pane vamwe vanhu vatinoona chero vamwe masocialites. Murume anenge achiti mukatoteerera izvo zvakadai nezvo aiwa iwe zvisinazvo. Dai vanga vari chikumeli zvo. Ngatiendeni kuSis Melly havana here live. Unotobvunza kunhasi ko zvaita sei kuSis Melly havana live here. Hatiteerere zvakadai. Saka you listen kune murume wangu kuti ari kuti aiwa izvazvite. Uyu ndo watingateerera. Saka tinotokuteererai. Vana vadika isusu tama over 40. Tavanhu vakuru. Inini fanike inini shamwari yangu ndiye murume wangu. Pese panenge ndine murume wangu. Kana tiri kumba tikaita mabasa tinoita paweekend tititese. Tinenge tititese. Ndinouya wakuti inini saka inini ndiri kuuya nemurume wangu kupi kupati Cape Town. Ndikati murume wangu mufundisi tinenge tititese because hatisiyani. Ina handisiyani nemurume wangu pesa pari.
Good. Very good. You know, now tell them why you are avoiding so many temptations. And you do everything together. And you pray together, you laugh together, you eat together. hatina mungove kuisa Satani pakati. Inini ndiri shamwari yake, iye ishamwari yangu. Pandiri ndo paari. Foni yangu ifoni yake. Inini anogona kutenda nefoni yangu kubasa. Ini ndogona kutenda neyake. Hatina kuti hanzi tine masecrets kana kuti we don't have secrets. Kana wada munhu wako wada munhu. Kana mune dambudziko ramuinaro garai pasi mutaurirano. Inini murume wangu apa pane chiri kunetsa kana kuti murume wangu uri kundisiya ndisina kuguta toita sei tichidaro ndo imba yacho imba munotaurirana mukadaro zvinhu zvese zvotose zvotofamba mumba kuwirirana nemurume pari kuleka mutaurirana kuti murume wangu apa dai iwo kuti dai torega kuita naro asi tivakekana kuita 23 years tiri mumarriage pasina kana dambudziko kana kuti ndabonetsa nemurume kana kuti ndaenda kumba kwedu kunogadziriswa inyaya yekuti tinowirirana hatitenderi kunogadziriswa nevanhu tinogadzirisana tiri tega tisemeli. But unoziva here kuti 23 dzakutaura generation yako iwewe negeneration yevana vari kumakanyi zvakasiyana. Mavalues aunoziva amunoziva imimi atakakura nawo ayaya tichiudzwa kuti muchipinda mumarriage so zviri kuitika here kuvana vedu masivano. Ndo vatiri kuti kanga vateerere isusu kana chivaudza but havadi kuteerera ndo pane dambudziko. Nokuti vanenge vachiti munotiudza chii old school muri old school imi munotudza chiko isusu manje titorimo mamarriage atamabva takadzokera kumba hatinambovera takanetsana nemurume tikanzi taenda kwatete kana kwana mbuke tinogadzisana tiri tega isu maold school nekuti pane zvakaita sei zvatakadzidziswawo pane zvinyowani zviriko asi teereraiwo kune maold school ndizvozvo chaizvo vanodika havadi kuteerera ndizvozvo dzidzisa kana nevana futi vanokura vachiita sei vachitoona kuti vabereki vedu vanodai so murelationship yavo wadai dzidza kufara isusu vanongo vandotiti mama nadhedha aiwa unotofungidza kuti pamwe vari kunetsikapo vari kunetsanapa vari kutosika zvavo iwe utoda kutozvita bp isu tichitota sei tichitofara because tine time yekuti ngatiseke ngatifare saka vana vari kunzi itai nguva nemurume wako tora nguva yako nemurume wako uteerere iyoyo kusateerera iyoyo ndo inoparadza dzimba. Right. Thank you very much Kola. Thank you. Nasi tikudawo varume. Thank you very much again. Ndine Kola pale phone. Thank you very much masoko akakutoa akakosha singaita mataura. Thank you. Murume wako ishamwari yako and imi varume kana manzi moita ushamwari mochita ushamwari and tika right Kola hello. Hello SIS MELLY moise. Ndiri right uri sei? SIS MELLY mandikudzei hatiswedi pamalife SIS MELLY modzi pamalife anonakidza muswe Friday kana kuti muswe Wednesday saka ndinoziva time dzenyu zvakafana nelife yange iri koni pedzu rechikapu inangwa ndisarire saka ndikwanise kuiona zvakafana malife amunoita amu ejima ira ndimasarirawo but malife amunoita mushava zvemachiriti mushava malife ejima ndimafariri nechikapa uri married here? Married. Ndiri married for 2 years now. Kusakaindawo chikapa kana saka chifari unochigona here iwe? Ndikumafarire SIS MELLY. Ndimafarire. Asika chikapa unotochida kamumarriage imomoka. Zvejimu ndingaandasenda hangu chinoti kugwadziwa zvejimu. Ko chikapa ichi because uri kutochida muji chinotodiwa mumarriage muchikapa ichi. Wodi? Chikapa ndotodarika mutsvachonewo malife enyu akawanda ndinomaona ndine murume wangu saka ndofila chikapa ndofila izvi panonyadzisira too much manje uri kutokanganisa wena muningi ndarika ndikudza nemurume wako yemboitai crazy nemurume wako tell murume wako kuti baby let's be crazy, let's listen to these shows today, we might learn 1 or 2 things and you will learn 1 or 2 things truly speaking. Haushayi chekutodzidza ipapo because neziro vanhu vakadzidza zvakawanda panapa naindi kunye pakati yana kudzisai hamuna kutaridzwa zvima6 wati zvomumabedroom muchinzi zvinodidi munodai hamuna kudzidziswa akadzidzisa kati ya nezuro and
imba yako iyi chine 2 years mnin'ina fresh Okay. iri fresh imba yako mainini ndi muchova kuti unaita zvidavado zvichikapa mubedroom umu unochigona chikapa cherize iwe ochigona here iwe chikapa cherize hauchigoni takati chiona nezvirezu chikapa cherize handiwazviona saka unoshogona kuti uterize mubedroom ako uchitawo serize handiona uchitoudzwa kuti unodai kuti ugonese imire chidikini kana munina waiwa kana imba yako inyuwani aiwa kana musi wauchauzwa nemurume kuti waugoni chikapa ndopochaya kuchimatsvaka malaivhi aya zvazvimunya tinotaza kuti vaiita sei musi murume asi mwana meamuka anozoti pamberi apa paofarise koda murume ari munifesi ofarisa kuti waugoni chikapa iwe wotukwa nazvo zvakubata manje wakudza wachitira isimerika ndoiona papilive musiya pakanzi chikapa wakuida wakuda help alright no pakanaka ndoda kutsvaga varume vakadzi muri kufana makawandisa anyway thanks muningina wangu thank you right varume guys vakadzi ngatimbopai varume kana timbowa zvichemo zvevarume mirai timbowa zvichemo zvevarume alright yarifana director ngaitimutore tipinde pavarume tikudawo input yenyu toda kunzwawo zvichemo zvinobva kuvarume kuti zvichemo muri kuchema nei hallo kola kola hello yes sorry ndakumbira kubvunza ka muri palive right ndoda kuzokufonera nenyaya yangu ndingafona kumanguwai manje ndobva palive panapa manje unotofona apo basa ndinokwanisa kufona newhatsapp calling maita basa si alright right pane varume here vari kufona apa mukoma sebhelebhe varipi mukoma sebhelebhe vari kupi hello patikura tati timboda kupa varume kuti vambofona timbowawo varume chitaura uright tigopinza varume timbowawo chitaura ndiri right uri sei Rejoice madondo wawe here kuti tione murume wako una here murume comment yawaisa yamainini anotadza kuve defensive kudaro pana kuti mubatsire vana vadiki kuti dzimba dzivire murume ndinaye SIS MELLY for a good 15 years inini social media ndotoiteera zvekudaro ende ndinototeerera mashoti nemurume wangu you just recently started following you and we've been learning a lot, especially that show yamakapedzera kuita ye-revenge cheating. Ndakaiteerera nemurume wangu and he said to me, you know what, ndadzidza zvakawanda kuti sometimes kana chikurwatisai vanhukadzi tinenge tichitokonzeresa kuti imi muzoretaliata. Mashows akaita seshow yaTete Tilda and also your show inini mumarriage mangu ari kundibetsera and handina counseling yandinoenda handina anything. I follow domestic issues yaTete Tilda naSIS MELLY diaries ndokwandowana advice yangu and my marriage is getting stronger and stronger by the day. Saka social media ndotoiteerera ndina baba paside. Handino right baba wako kwanoshanda here vanoshanda right saka watinoiteerera ndina baba paside kana vasipo baba chinoitika alright asi handikuona kuti uri kuona kuti wanga uchindi opposa but tikutaura zvanga ndichitaura zvimwe chete uri kuzwa kuti wataura kuti chii ndinototeerera mashows angu nababa vachidzoka nditoudza kuti SIS MELLY vaita live ngatiteerere live ishi handika makarelaxa bedroom moteerera handiti wati ukataura kuti ndinoteerera domestic affairs atete Tilda ndoyapano imba yangu ndiri kudzidza zvakawanda kubva kumashows mashows ekwatete Tilda ekwaSIS MELLY handiti ko kumakuwa unoinda here kumakuwa no pane mashows ekuti inini nemurume wangu tinoteerera pamwe chete anotivaka like zvandikukudzai kuti show yenyu yamakaita last time ye-revenge cheating I was listening with my husband akatonditi ndadzidza kuti you know what in as much as isusu varume tikwanisa kuita zvimwe zvinhu kunze kwemimi vakadzi hamuite kwete nekuti hamukwanise asi nenyaya yekuti munosida saka he learned something from saka the thing is mashows aya tinototeera tiri married ngatichitoteerera nemapartners edu tichitobetserekana
saka kunotukana vanhu ndati unoinda here kunotukana vanhu ndogona kuenda through like now ndogona kuenda through ndichiona kuti zvii zviri kupisa matwist then inongoona zvangu nongoseka kazhinji murume wangu ane mashows ekuti kana ndinaye ndinoteerera then kana ndiri ndegawo zvangu pastation yangu but kana iye azova kubasa like togona kuwacha movie tese kana cheta zvefoni ndinotoita naye ari paside izvo zvinamuti you know what account yangu handina credit but ndikuda kufonera SIS ndiye atonditopera airtime akati it's okay ndikona kana zvimwe zvinhu zvacho tinotoita nana baba vacho paside but waona kuti manje you have answered me well antiona because nyaya yangu yanga iri pakuti negativity andiona kuti wamenchera tetiuta kunodzidzwa nyaya yangu yanga iri pakuti negativity, too much negativity pamafoni andiona you are destroying your marriages. Recently started following you. Ye program ya makaita last time. Umongo akatonditi gatotera nema earphone. Iye akaisa one kuzere, yakaisa one kuzere. Chitokomenta tese. Chioka wona nyaya inspire this guy ari kuchita mukadzi wake it's not good. Because baby it's not good. Saka mama shows unoda kusefa. You have to know which shows to follow and which shows not to follow. That's what I was saying. That's exactly what I was saying before. Paya was ndipo zvanaitaura izvozvi. Wadzoka papoint ndanaitaura iyoyo ndopo wadzoka. So we are together on this one. Tiri chase. As long as imba yako yakamira zvawandifadza kuti murume one earphone, mukadzi one earphone, muri kuteerera mese, muchiseka, patakanganisawo muchitotaura apa vabhaiza ine imapa. Handimaona muri kumba kwenjidisika saka that's a show. That's a show. Chero pakadaro mukano kuti Satan apindireka uri slim, very slim, because you guys are solid. Aiwa inini azina tete or any amount nenda kwaini. I go to tete the domestic issues. Tona ma issues evamwe then mamwe totoona kuti there are similar cases like us. Toto zidopa advice nenge chipiwa. Recently we just started following you. Totoona us maybe vati wona situation ye couple e. Inauna kabi. Toto zido. Mama shows that you just have to know which shows to follow and which shows not to follow. Thank you. Watozoita SIS MELLY vacho. Atozoita SIS MELLY zvanandichitaura ndozvanzi zvakadzokorodza. Saka tatiri pasame page angachida tension yangu ndamupa. Iye zvinakukudza iye manje kuti know what to follow. Know the right shows to follow. Ndiyakukudzai. So Rejoice, I'm so happy at least. Thank you very much and please my greetings to your husband and your family. Thank you so much. SIS MELLY. Bless you. Thank you. Bye. Right. Anozotedzera isu maasha masha wadu kuti vabude vapindewo handi vanoshanda kuchijana avatoti ngatiruga vabude tipindewo ndo chigame chacho saka zviri kwauri kuti unoda kubuda here kuti vamwe vapinde kana kuti uri kuda kugara pauri ipapo because uchingobuda truly speaking 2 months down the line munenge matopinda mumwe uchingobuda 2 months down the line munenge matopinda mumwe anti mashona saka vanhurume muripo here varume tokumbirawo vanhurume chete vambofona varume chete kumbira kuti vanhurume mbofoni timbonzwawo zvichemo zvenyu kuti chii kudzimba uko maybe varume vari kumabasa asi toda kumbonzwawo toda kumboita show yevarume chete guys hamuzvioniwo let's have a show yevarume chete varume vachiuya nezvichemo zvavo zvavari kusangana nazvo kumadzimai avo zvichemo zvavo zvavari kusangana nazvo kumagirlfriends avoko timbowa nekuti varume vane ego yekuti kubuda ndichitaura but havazvire kuti vanenge vasingatsvi muri kuvaitira zvakakomba varume ava muri kuvatamba yakapenga kudzimba uko muri kuvabaya-baya pamahanzi apo muri kuvatuka-tuka kudzimba uko muchivaudza muroyi wana mai vavo but vanhu veyo kuti havakwanisi kuti vabude papublic animaona vachitaura nekuti vane that ego yavanenge vainayo mavari but hazvireve kuti naivowo handimaona nemiwo muri innocent animaona hazvireve kuti nemiwo muri innocent saka tinoda kuti tibhalansise varume vauye vati musingavatuki musingavajaje vauye vazvimirire kuti veniweka ini nangu handakaenda tikuya kuti panhu nyaya yakati madzimai chino vakataura in general todawo respect todawo kudywa zvakatira imi muchipindawo pane imwe live muchitaurawo makazvimirirawo muri vakadzi muchipindura nevarume andimaona hanzi navincent show yevarume ndamanheru yes I think vakawanda right now vari kubasa handika tinoda kunzwawo zvichemo zvevarume toda kunzwawo kuti zviri kumbofamba basa hazvibese tiramba chikuti vakadzi kwaivo varume vacho sei tisiri toda kuzivawo zvichemo zvenyu
tinoda kuziva kuti muri kumbochema nei. Vakadzi tinoudzana panapa tinotaura every day. Anditi kwa imimi varume toziva sei kuti muri kugonegwa nevakadzi ava kana kuti hapana zvekuitika, toziva sei? Kwanza what about isusu masingles ari kuningirira? Masingles muri kurongegwa show yenyu uko na shumbresi uyo kuti muinde kunonyengana uko kuleki uko. Anoona kuti unotsvagana nevarume uko varume vacho vati wani kundibvunza kuti paidhiti rakaiswa musi wani. Ndikati sandaudzwa ini dhiti chaudzwa kana zvaitwa zvarongwa ndizivi. Ndawana kutoendeswa nevarume vacho. Anoona varume vadi kukomenta sanda kungoonekwa vasvika kumafunction. Kushiya kuti zviri kufamba sei. Varume are suffering mudzimba in silence because kune zvikadzi zvipembe zvanachiera. Kune zvikadzi zvipembe zvokuti zvikatanga kuridza mbomo kutaura ka chinoita sama moyo seni kudai. Ini guys handidi kunyeperai guys, handidi kukunyeperai kukudza zvemufiction zvemufirimu zvisingaitiki. Ini guys ndinovava, ndoda kudza ichokwadi. Pamunenge muchitiutsurana paine chitozvitsiurawo ipo paya mugare makazviziva. Ini guys ndinovava kana ndikatoona kuti chinhu chivari ndoda kutondihwisisa nyaya yacho ndinoipedza nekupopota. Asi ndapedza ndozoti but ndatsopopotsa kapa. Saka pandadi apa tozoenda kunokumbira regerero nda kunogadzirisa. Hanimaona kandisori baby chichi iye akutoziva kuti handiri munhu wenyama nokuchida kuvhenda wavhenda kazvapera. Chandokudira wani unogona kuuya uchi apologize. Hanimaona saka zvipembe zvakachiera nezvana mamoyo. Hanimaona tinombovava. Kune varume manje vasingadi noise. Akuvavira murume Felistas. Kune varume manje vasingadi noise. Kune varume vakajaira isusu pembe idzi. Andoti akandona ndakanyarira asi muri kugwara. Ini ndizvo ndoitwa kumba kwangu ini. Ndikati konze asi muri kwa zvakanaka. Shakira mama ari right. Nokuti hamuna kundijaira kundona ndakanyarara. Vajaira kundona ndichingotaura ndichingoti ndikadai ndinde chitauri saka ndiri radio 2 ndikakomenda apa ndikadai imi zvikazi dai ndinde chingotaura. Musi wandotonyarara ndotaura kuti kana pakaipa. Almona vatotaura kuti pakatoipa nhasi munhu kunyara kudai anotorwa. Ndovanotokotozvona kuti something is not right. Kune varume vatoda munhu akadaro nokuti ivo vakanyanya kunyararisa. Anomaona saka zvino tikanyaratisa haibudi. Saka one has to talk, one onyarara. Saka inini I am the talkative one, I am the outspoken one. Antika ivo vakanyarara zvobva zvabalansa. Animaona saka ana mamoyo vanotaurisa ndochokwadi. Nevava vana chiera square. Animaona ewa ndinovavira mubedroom. Ndandivaviri musitting room, ndinovavira mubedroom taatoga ndova ndovava. Asi ndozomeka zvati hatizoindi kuhope ndisati ndagadzirisa. Ndokuvava kana 10 minutes zvangu ndichipaumba. After that ndogadzirisa. Sorry oseka kwei tatazviziva takutosataura dzimwe nyaya takutoseka. Ndozvatiri vanhukadzi kazhinji kacho. Mona ina ndigoni kuchengeta chigumbu manje joyi ndichipedza kuva nenda kutoputika nekuti kana tiri mukati mekuvavaka andika vakangotaura kuti zvatanga rasvika zvatoita ndotoputika nekuseka zvatopera. Handigoni kuchengeta chigumbu manje. Ndosaka ndichidi varume vakanyarira matsotsi nokuti kunyararira ubenzi. Unonyararirei mumwe munhu achitaurisa? Unonyararirei mumwe munhu achitaurisa? Saka ukaona kuti kazhinji kachona mukadzi akanyarara murume ipembe. Kune varume zvipembe wofutika. Murume unoti murume here uyu. Zvipembe zvivarume zvipembe zvokuti zvinotaura zvokuti zvinotaura chaiko. Zvinotaura zvirume zviriko. Zvakadaro zvokuti chikatenga kuvovoti kuruputa apa chovharisa imba yose. Variko varume vakadaro. Vokuti hangagoni kunyarara. Variko ana British muluzi. Mutomuona ukamutadza kuti British unotaurisa. Hamona saka ari pautawana mukadzi akanyarara. Ani mazviona kuti zvibalance nokuti akawana munhu anotaurisa stereka vanourayana. Hamona chimurume chikuzikane chiro kumakuwa chiriko. Variko varume vakadaro kuti kumakuwa uku chiriko chikamanya chakadai. Choya chitokudza mabona here vedhero zvachisvika ndochinokuvigira nyaya dzemumastreet. Ndikunyepere guys, hakuna here varume vakadaro. Hakuna here varume vakadaro anotokuvigira makuwa ekumastreet kumba kuti mai vangu tiri kumba avo vachisona madhoiri avo kuti micheka yavo iye ndanoziva kuti mambona zvikuitika kune hondo kuFacebook mai mwana. Variko varume vakadaro. They are there
ticharipi tichaona ripi tichauripi tichaona uripi tichaona uripi tichaona atoona kuti mumba munoto ne problem animaona saka zviri paviri izvi animaona munhu anenge ane chipo chakewo chekutaurisa zvori class varume vakafanana shadhi vaya guys vakarume vakafanana shadhi vaya unoti ungachidii chiya mumba chiya ungachitei shadhi chiya mumba ungamudii shadhi ungamudii choziva zvose handimazviona varume vanoti kwamakuhwa vanoita varume nekuti chero nyaya dzakumabasa kwavo totodzihwara ivo handindoona ichitiudza isi todzizivirepi isu ndiona ndiona ichitiudza kuti iwe basa zvikadai zvikadai vane makuhwawo varume animaona saka kune varume vakadaro haisi mhosva asi havangazowanani vanhu vese vakadaro kazviuya hazviwanani nekuti mumbai vacho munofiwa vanourayani animaona vanourayani saka mumba umu kutaurisa uku katitaurisa sito ini ndotaura nditombodi kunyepera guys ini ndini chimwe chipembe chitoripo pano asi ndinongotaura zvopera pane toda varume vanofona tochida varume vanofona anyway varume vacho havasi kubatika zvikudaro halo kola mushe kanjani iwe Grace uri kuremira wakadaro hanzi naGrace wangu murume ane makuhwa anonyeya ini kumaneiba zvinowa kwakanganisa pakunyeya kumaneiba manje imi ndingade mutonyeya maneiba hei taurako I'm sure to never go to Facebook or SIS MELLY because they Facebook. I shout them not to tell us shout was SIS MELLY. Shofe. Hey. Hey, aningachito kungachako dumbuka netraki urachitera nyaya dzavanhu island island inombotora mukombe woka sometimes island inombomiramira island inombovharisa island ndechimwe masocial ese kuisland yagaisiwa nguva paenough respect vaya nokuti vanhu vaya vanombotindateina vaya vanomiramira mai mwana vanomira vaya ndo maentertaina aya vanomiramira vaya chaiko chaiko tinononagwa ikoko kuti zvokovafarira zvako izvo muningiri kana kusavafarira izvo zvakatosiyana kuti ivo mari vanenge vachitoita ipo paya hazvina musoni chatuka saka nondituka unonditiza asi vanovaraidza zvavo vediwe ketina chikatanga kuti ari pakana kudai towa kutona kuti yes zvasvika ya zvasvika mamoyo achipedzawo achitangawo akabata mugwe ya tiza kuti yes ya zviri kufaya teti chitofaya katiri mungombedzese kuti ndichonagirwa zvedu ungari serious kuziva zvigware kufacebook munhu womurume musakurudzira aiwa shamwari unofa kuziva kuti nyama yesocialite handingauyi panapa nchiti kwai musatevedzera vanhu nokuti vanhu vakutuka vanhu that way I'll be dissing other socialites
I am not allowed. I cannot say that. I can't even comment section. And the kudaro inini ndiri socialite vamwe vangu vandichi content dzavo dzedu dzakasiyana ndo content yavo. The moment I come here and say vakutuka ndakuita kunge as if ndikupinda kuti garden kwavo and ndikunovatsikirira nati ndikunovatsvaga kuvadenda kana kuti I am not endorsing kutuka anditika but ndo zvavanoita andiona ndo zvavanoita handiti ndingazodai kana ndozodai kana ndozodini kana ndozomudza kuti itodai so hazviiti andiona zvoita kunge ndikutodenda pamuromo. No, handikwanisi kudza munhu. Plus kwavari inenge iri entertainment kwavari andinoona tikaona kana vachitukavo vachituka vachita malive opashow vachiita zvanenge vachita palive papa asi takatisati chingoningirira pane ivo motiva vasi vanhu here vanenge vachizivawo vanenge vachiziva zvavanenge vachiita vanoziva zvavanenge vachiita munhu anoda kwaanoda asi ndicho chokwadi. You sure? Yeah. All right, evening now. Thank you very much. Love you too, yeah? Queen, my tabas. All right, sharp. Right. Yeah. Right. Kaina ndikwazi kudisamba mashale samuza. Ndakati noti mawedzi edu anotwistwa. Anditi mawedzi edu anotwistwa. Titi chaura mukuseka mukufara mune zvakanaka. But sumisi shoko rinosvika zviri zvokunzi manga muchinzi mozodai iwondo yatotanga. Kandi hasisi zvandataura. Animaona handisi zvandataura. Saka munofanira kuziva imi. Kola hello. Yestendai mukanda. Kola hello. Hello. Smelly makadini. Mushe kuti sei? Mushe then I would topic here it was very good. But ko varume sei vasiri kuda kufona so that tinokwanisa kunzwa vanoda uzipi. I think varume vanoda kuti vabatwe kuri usiku. Andii vakawanda vacho vamwe vacho vanoenda kumabasa vamwe vari kutsvagawo vari pakutsvagawo. Hati kusenikawo. Tichavabata, tichaidzosa because toda kunzwawo varume. Hapana tinge sina kubalansisa kuti vakadzi tongotaura zvevakadzi ko varume toziva sei zvichemo zvavo. But on a serious note, zvakaitwa naKatalia zviri possible here zvese zvaaita unodawo varume. Zviri possible kola varume varume vana vadiki ufunge vanotoda zvisira nebasa rese zviya. Saka ivo ngavamboyawo vadzidzisane kuti vakadzi vanodawo kubatwa sei nekuti tikaramba tichitega tine chingovafikirira tichivamhanyira asi vakadzi tozopera like tinovada too much then ivo vanenge vakateerera every time vanenge varipo padhari. Varume vanenge varipo zvavo but vasingakomenti ndochokwadi chaicho. Varipo varume hobho panapa. Ngavafone kana vachinzwa vasarerekere side one kuti vanoda kunzwa. Handichavabata dondiwari varume ndo vandichabata vakarivara ndongouya uyai join henyu guys to frame ndichavabata zvangu vakanyatsa kurivara kudai probably kana vakwana togona ngochipisa. Koyema madhazva inodzoka ri topic yeyo vanogara nemastep daughters nemastep sons ichauya. Alright. Ndichaipa ndiselina ndo matopics andiselina iwayo. Alright. Thank you. Alright, thank you. Hanzi nagidzinga vauye usiku varumebo manje usiku sadzimwe nguva sometimes sekena zino ndaida kuita inonzi cherima ndakuti rega ndakagara mambedha ndikuti rega ndimboona tv ndikuona film papaya hope phone iri on hope nya pandakadai so dzanga dzava past 11 ka ndakangoona time ndikati chichirega ndichitongovata ndobva ndatongovatwa ndakabva ndatongovata zvachose ndakabva ndatongobatwa neupi ndikarara. Hanzi kati has married to a white man saka zvino zvacho kumurume wekuzima zviti kunyepa kwe inema chera zvinoita zviya vanotozvida varume ava vanozvida kusavaitira imbo zvitanga imuone maybe zvinongozodependa kuti murume wacho kuzima akamira sei vamwe vanozvida umwe varume ava varume vanozvida vedu ndochokwadi chiripo ida imbo zviita ini zvotiona kati yazviya ende zvaidofarigwa zvisingatoiti munomba zvaitodiwa zvisingatoiti mai mwana ndichiti chibhurugwa chakafika chakaita chewaiti checha chibhurugwa chiya ndakatombotekegwa changu ina baba muno vachiona mene kuspecial kwasa chiri chered nokuti vaiona ndichipfeka izvo zviya ndichipfeka zviuniform zvemapurisa izvi zvazvituku zviuniform zvacho ndaimbozviita ini halokola Sizimeni mamukase. ndiraiti kuti sei Inangu like
mashozi like ndakafanana nakolambo taura muyaya mashozi echikapa ejimu it's not my thing like because ndinongofila like kwandiri hazvinyatsoita kuti toona zvinhu zvakadaro ndine 15 years ndiri married but tinoita izvozvo mumavimbeze but kuti nditi ndingaona show yacho zvakadaro kana ndikatoma tinoita izvozvo I just pass but zvakanaka but kwandiri aiwa handi saka inini handidonyepa Facebook yakambodowo ndipetsera imba amen thank you ndaiti baba varipo ndobika nekukurumidza ndapedza paya totoita lulalo yedu tapedza ivo vavata ndotora chiearphone changu ngokwasisi Melly vopepuka vohwada kuti havanambobakwa tangoita ndadopedza ndadofuratira kokobva ndite sei ndisanyangadza ndoisa maearphone pavanoshanyarika vona ndiripo tototanga kuburana kusiki hoko because chachava chihabit chisina kunaka saka vamanga mutitaura mamuright asi vakagara nanipeya pasi vakanditsiura saka kana varipo kana tadya tapedza mbai kurara mumwe unoisa foni yakapa toita sei torara topanana time ndizvozvo thank you exactly ndizvozvo chaizvo thank you Kola thank you for being honest okay thank you my sister ani manzi waka tukaenda kanga ndoputsa imba ndaingoita zvokuti zvindibve ndoisa chiearphone kana iye avata opepukuona ndakangoisa chiearphone pasheve andimazvona saka itai guys zvakati zvazvo unoselecta andi zvaunoona unoziva giribheti wako ndiwe iwe unoziva giribheti wako handiti selecta zvaunoona kuti zvindo zvinoita zvisingaitodi wosiya handiti pane zvese hasi zvezvo kuti ungatora naimakonto ungadzoka here hasi zvezvo zvokuti ungatora kana tautori handitika tora zvinokuitira wosiya zvisingakuitiri hanimaona torai zvinokuitirai musa zvisingaiti kwanzi ini Facebook handidi kurambidzwa aiwa urambidzwe unoita zvinokuitira uchazoona iwewe wega kuti zvisingandiitiri ndezvipi musi wazvichazouya kumba kwako cheko chifunga kuti wakonza wagarisa uri momba wadii musi uchauya wadheya akapindukira mwana wavamwene uchaona tichakukona usipo tichakubvunza kuti nemikina akaendepiko mazuva ano uzodzoka uchivasikana ndakambozorora I was detoxing inema unenge wozwa nemurume kuti handidi choose what you want choose zvaunoda musi woyo andimaona right saka ndo nyaya inenge iripo please stop telling us this show haite it's a normal alright vanenge vachida dzavanoda kutora zvakanaka pane zvakaita guys indaitozviita ina ndiri kunyepera guys handidi kutombokunyeperai ndaitombozviita zvekutenga tubhurugwa twaketiya tuuniform turimo muchatitsvaga kuti tiri pai ndine tusimbi twangu tweplastic so tumwe tuziva tumasimbi tumahendicraft tweplastic chandaivasungirira so ndichivasungirira kiri paheadboard hanimaona ndichivasungirira maimana ndine chizvi haisi mboma imashuwa chifeki mboma so chaunenge uchitamba nacho kudai handitaiona tuma chimamuvi here imi guys ndaidawo zvekuexperimenta hanimaona waitaona kuti munhu ari kufarira maimwana munhu ari kunakigwa munhu kukurumidza kudzoka kumba maimwana kuti tikuya kuzorokwa here nhasi asi makore aya ndakapfeka inikikiri nailavenda mino yangu yakubata papi payakubata ndepapi kumba kwenyu asi mune meshini wokusika vanhu here mundipowa mino yakanaka nailavenda kana mumba kwenyu mune meshini wokusika vanhu muchisa mino dzine point ndigadziriroka yangu ndiuye ikoko kasi kana usiri mwari shut up and listen to what I'm saying right if you are not God shut up tangoya nepicture yamai vako tivaone mai vako let's zoom your mother first bring your mother here let's zoom here yekumba kwenyu tione kuti ari nani ini namai vako ndiani uruzviwa dzikama right andimazviona saka guys
mukutoseka ndaipfeka masokisi akati aya zvizere zvimasokisi ndichaburitsira one day zvimasokisi zvizere ndopfeka negogo yangu yakadai so guys handaiona mamuvhi here musatambawo zviri kukura ndaiona mamuvhi atika ndopfeka gogo yangu yakadai so hanimaona ndopfeka gogo yangu yaya ndichi waitoona kuti munhu ari kuzhazhavigwa mai mwana ari kuita kuzhavirigwa ariko hanimaona asi uone kukura unongozochiluza interest zvalokola muri sei zvizaita pafacebook pana sesimeri natete childaka hatini kuti kungatochiita sei yesikatazini hatitobvepo tinenge tiripo tichitodzidza munoziva vana vechidiki vanofanira kutora vanofanira kudzidza hanzi mupfeketi wori maigani kwanai vanofanira kudzidza kutora zvakanaka zvavanenge vachidzidza zvinovanyitira nangu vakaenda kumatsitsi kumwe kwesoko kunenge uchiitwa noizi nekutaurwa zvisina basa nekutukanwa ngavazive kutora zvakanaka zvinovaka chete amen ndizvozvo chaizvo chokwadi not to follow everything anti everything munoenda mononzwa but pakutora zvokuisa mulife mako you scream ndo chete zvavanofanira kudzidza nokuti hapana munhu wese ane Facebook anotobvofamba mumastreet nango vese vakuti isu tinoona nevarume vedu tinenge tichitora mashozivo ngavataurire vana vechidiki kuti no tinoenda even kana kumastreet kumamwe mapeji nemagroups vanhu vanotukana kana vanodii vati tinongonosiya zvakadaro nongonoonawo darika zvinovaka ndizvozvo chete ende futi sisimeli murume wangu anokufarirai hei ndinotenda hangu mazano varume ndikukona nevarume haiwa ndikukona ndoda kufonegwa kona tikona nevarume sisimeli so hamuzivi zvavakaita kumba kwangu wamunoita show inenge ine varume tobvoti mbofunirawo kani sisimeli vanoda kuti varume vambofono venambocontribute or something aiwa thank you very much thank you my sister kwanzi ndikuimagina sisimeli vakabata mboma iyo sha ndaibata ndakurawo here umana tachembera umana takura takabata zvimboma izvi nezviuniform izvi zvinenge nenhikirikira takura andiona asi truly speaking the matter of the truth is the reality is takambozviitawo ndochokwadi takambozviita takukudza iko zvino because takambozviita been there done that mwana tichikudzai kuti musapfekere magrosari kuzasi is because takambomapfekera handisi kuda kukudza izvo zvefirimu guys zvokunyepa kuzvita ndizvite muholia thou art handimaona kuzvita muholia thou art handimaona ini zati ndakabva neko ndiri kukudzai kuti regai because ndakazo mukupfekera imomo magrosari takazoona zvakaitika kuna vamwe vanhu chokwadi chiripo handimazviona takazoona zvakazoitika kune vamwe vanhu saka munoza makambonetswa nevarume mirai timboningirira mbomira kufona kona mbomira kufona makamboita matumazera twangu apa munokwanisa kuagirira neni kana ndichinyepa moti ndikunyepa anditi makamboita muchiudzana kwamunenge muri muchiudzana muri vakadzi varume vaita zvimafe zvavo zvavanenge vanyika kunze kumodzana kuti kutonhesa sei varume muchidzipfekera idzo nhindi dzenyama idzi kandi ndikenyamaka kutora choka turi speaking varume vakati nguva yacho vakati lasi kuti zviya ndo zvisingashandi zviya ndo zvinhu zvisina kana nebasa hazvishandi zviya zvakutozviwestira time kuita zvikuvadza chibereko chako chiita zvinhu zvisingatoshandi hanimaona been that done that vakawanda apa kusada kuudzai nuvana chokwadi we have been there done that that's why ini ndichikudzai kuti musazviite musapakire magroceries andichika musaisipakire magroceries kuseruko musapakire zva magi iyoyo pisi yenyama yaunozara pisi haikusikura kuti zinhindire nyama kapisi kako hani the idea kune uchingodzi ngaadye tsvina yako ndo inenge chingoti the idea hazvishande zviya kusagona
tibude vana tiudze vana chokwadi, but is the truth. Ini handitauri chandisina anomaona ati zvatisina kumboita. Saka musapfekere zvimaninda yako zasi. Geza nemvura inotonhora yako usiyane nezvakawanda. Anomaona siyana nezvakawanda, usiyana nezvakawanda. Zvokuipa isai muweti mumabhaketi amuri kukorobhera mumba, muchikorobha mubva kudhoko. Takakorobha kudira weti mubhaketi kusangasa neweti nemvura mubhaketi kuti korobha achibva kumukova uko tichiinda uko. And tachipiwa zvimidzi kwaisai pasi perima. Nai mazera angu ndiri kunyepa here mucomment section. Tichinzisai pasi perima kana murume kuchiziva kuti ndakaparambira mushe panotaura naye anowa sweet tongue yako yanenge achiwa, so chero zvese zvanga achida kuti abude ainde kupi abudi kuti angochiraningirira apa wakaisa chichimuti apa sapa wapuwa nezvimbuya zvotengesa zviya andi uchizama kutaura navo hazvishandi zviya, hazvishandi, musanyemberana, hazvimboshandi zvinhu zviya zvikunyepa kuti kwaiye munhu anodlisiwa kudi kudlisa chii, kudlisa chii ndizvokunyepa zviya. Tikuudzai chokwadi naye moda tikunyeperei, hazvishandi zviya. Bvunzai vakadzi vakuru apa, taipiwana mhere pamubhedha mutundo wogudo vari kusekawo mazera angu akuzadzisana chokwadi, mutundo yegudo mere pamubhedha kwanzi nemunesa kusinhu ndo magosa racho naka kwende mufika kuzasuku murume uchanamira zvokuti ende uchadza namboiona mhere yaidzi mhere yacho uchadza yeye mhere pambedha namboiona iyi hamene kuda umwe makaionawo hamene vakamboshandisawo mhere pambedha makamboionawo mhere makamboiwawo mhere yacho ichibuda nhikikiri anomaona hapana mhere yandakamboona iyi kwaiva kutambisa nguva kuya. Mvenengai macomments muchiona kuti handisi ndoga mazera angu kati memazera angu almost kumazera kwai anotobva anamira kunamira kudai kuti haana kuoneka kana kudii inema dziya mhere pambedha taingoisa mhere yacho handinakanamboiona. Handi weti yegudo mutundo kutonisana nevanhu kuti kusungirira mari uchitsvaka mutundo wegudo. Handimona wainzi mutundo wegudo uchitsvaga mutundo wegudo kusungirira mari yemumba yefunga kuti uchitsvaga mutundo wegudo kuti kwai kudi chakabuda dhololo hapana. Muchemedza mbuya mukwe mukwapura chiya mene muchemedza mbuya kana mbuya wacho akachema ndamboona guys bvunzai vana musisiswa kuzwa hazvishandi zviya takamboligwa mari payawo kuma hazvishandi zvinhu zviya, hazvishandi zviya, don't do it. Takazviita mazera angu akutokonfesa achizowo vana mukomezi, that is good. Kana toti musaita paya musaita moti kwa motikonisa kuda kunohwa moita cancer izvo zvisipo moita cancer anomaona moita cancer. Musashandisa zvezva musamunyepegwe nezvimbuya zvezvinenge zvabva kumushonga zvitsvaga mari zvichiuya netumushonga handitika zvichiti ndaya netumushonga mishonga iyi tengesai mupfeka gozodai murume agozodai. Hakuna mai mwana murume ingomisa kuna Mwari, murume imba inongonamatirwa handitika. Marriage is a blessing guys, marriage is a blessing. Wash your thing, keep it clean, period. Handika kune vane chama reaction ekuzasi wear your cotton pants. Musapfeke malesi pfeka ma cotton pants ako chete. Wewe wapuwa muchemedza munhu ka muchemedza mbuya iwe ndiwe waitozochema chawagona hapana. Unaona kune wandakazoziva ka mina ndimbokudza nyaya ya bhuru wangu takambopiwa tose handitika bhuru wangu yatapiwa recipe dzemaZCC kane mazioni ana havaiti zvemishonga vanoita zvemvura nemalemon nechichichi nemavixi wanzi ndanonamira vixi kuzasuku. Unaona sky vixi kune mazera edu mukuza kune chiuyu uyu chaiveko chimwe chivixi chered chemachaina so muchachiziva kune chivixi chered changa chiri kudhara so mochiziva chered so chainzi chivixi chainzi chered chainzi kudiko chinhu chiya chivixi chered chainzi kudi chiya taiga bombo ndizvo chainzi kudiko guys ndipewo zita chivixi chered chitsvuku ichi chainzi kudiko chemachaina ichi chainzi ndiyo taiga bombo ndizvo machiziva chivixi chicheraundi ichi chemachaina chainzi chii neimwe yeblue so yakakaita kunge salt so blue what inochi tiger balm tiger balm iyoyo neimwe yakaita blue so yakaita kunge yainzi chiko ameno yaigeswa
iyo yamaiziva cheblue so inenge powder so Vicks chaichayo Tiger Balm yoyo watora wanamira kusasuku mediweka icho chinhu chachamusachishandisa chiya munhu wakazouya mangwana achitedza kana kufamba memwena wakadhomoka zasi yose wakashuka dhati yose chinhu chiya kwai zvachinozoita manje handitika kwai zvachinozoita manje chinhu chiyaka murume kwai chinopinza mhepo hanimaona chinopinza mhepo wachizora Vicks andimuzazviita Vicks wakapinza mino saka ndofunga chinopinza mhepo here kusinuku kana wapinza mhepo kusinuku manje handi saka unenge uda kuti baba vagare vakavharira chimhepo iya mai mwana inyama kai unoshuka unokwesha ukashuka ka hanimaona saka mhepo yaiti baba vayo vakapitiwa zvomona kudai vapedza kudai mhepo yayo kuti zvogwadza mai mwana ubata baba vayo kuti vadii vavharire mhepo baba vayo kusvika vati naiweko chi wakanga achitedza kana kuita 3 days vai mwana achigara mumvura ineso kuti achitedza kufamba nekuzora zvinhu izvi hanimaona apa kwanzi chinenge chadzora chinodzora ka kwa chinenge chadzora kuita katukutuku kuita kuika kechimwana sasuku mai mwana gayai wakazviparira kunonzi kurumwa nechekuchera ndoko akaita hanimaona achiti handipa wakachirasha chinhu ichi kuda kufadza giribeti akudhara taivafadzana giribeti atiri kunyepa kuti zvasina naiko zvino makuriro atakaita isina makuriro enyu atosiyana ndosaka chinini I love to keep up nezvamunoita ma2000 I love to keep up ndoda kutoziva kuti muri kuita nezvei zviri kufamba sei chichi kuitika mazva kuti tizivewo kuti okay apa so tifambirane nemi otherwise kakuigirai dzidziso dzedu machembereka zvokwadi tosara tiri machembero gaba mona saka tobhalansisa totorawo zviri kwenyu kuti kuitika mazuva ano kwenyuku totorawo zvedu zvakare wotosanganisa hanzi nababusika Vicks kai handika kangamwe kaVicks wakadhomoka zasi kudhomoka kuita zvimaronda kuzasuku hanimona nekuda kuvharira kwai kuti amene tune kwambanya kuita gomba rakadini kuti unenge uchida kusakadi kako hanimaona alright hanzi naTeresa Ed ndikudze nyaya yeTiger Balm ndikuEd